nali vanhu vakandibatsira nandikunyepa ndisingari kunyepa vanhu vazhinji vachone I feel like they were individuals ndisingazouti kana ari maindividuals vacho vangu vane makambani avo ipapo handizivi but handingazivi kana kuti muswa ndinoti there is this company except vana richibve mune that mashandikiro akakuzovaka kana kunzi nditi kambani iyi ndo yatipa food kambani iyi ndo yatipa kana kuti chitimba kambani iyi ndo yatipa mazenge kambani iyi ndo yatipa zvipikiri kambani iyi ndo yatipa semende hakuna chinhu chakadero chakaitika kwandiri zvese zvamakaona pepe vanhu mawell wishers akadii akabvisa izvozvo saka ndosandikuti zvinhu zvakaita seizvozvo manje zvinostressa because at the end of the day handina kambani yekuti inozotisponsa zvinhu zvacho kuti weare sponsoring you with 20 bags of cement weare sponsoring you with timber senge patimber ndokudzokera panhau yekuti there's a person akaposta akati auta zvetimber munhu iye hanazombonzwa kuti akazoenda nepi kwakanambwa ndo kwakaenda shure muona manje zvo zvandiri kutaura nezvazvo kuti saka pakaderoka uchinyatsozwa kuti iwewo vanhu vanokusapota papeji pako ndo vamira newe kusvika zvinhu zvapera handiri kunyebera zvombastresa handizii ndotanga kusvika pakuti chii saka pakaderoka zvoda nguva ende futi vanhu vakuva nokusapota ivavo vanodawo kumbobreatha nekuti at the end of the day project yayaka inojuruja mubudu maona manje ndozvezvimwe zvinhu zvandokwanisa kutaura asi ndichiri papo I think the last one yandikakwanisa kuti maybe I would do ndeyekuti like that one I was actually referred by my father ndofunga 6 months ago but ndakangovati I will see ndikatoita pre-interview the guy actually kuchengeta vana vamukoma wake because mwana uyu chandakabata ndechekuti haafambi haoni and that story yachoni maitikira yakaita ende nesituation yakazoita kuti brother vagume vakuchengeta vana vamukoma wachoni yeka yakaita sokunditi but because takanyatsokuva dakuhwisisa then madazobvunzisisa futiwo babawo zvakare tidatsokuhwisisa it's a very sad situation yekuti ndakadzidzawo zvakawanda panyaya dzemafamilies ndakadzidza zvakawanda panyaya dzemafamilies ka ndakaona sekuti unogona kutiza the main family yako chiti vanoita so but musi waunoti wanzibhiwa shaika kwaunondovigwa ndiko kuya kwawakatiza waindovigwa ikoko zvakare mutoro wako wose uchadzokera futi kune ivavo vayavaya wavakatiza saka ndo situation yavo iyoyoyo saka ndakati I think ndikambonozorora then ndozopa ndoenda kumusha vandokunobatsira mama kudi kukanda mbeu ndichaita sei ndichaenda kunotasa that situation ndikanoitarisa tovaita interview then tikaita interview I think the main thing chandakabata stereki panhau iyoyo inakuti mwana anenge ada uche but inini asandamuona mwana uyu inini but ndokokoko akuzasi kumachone nditozototi nekunaya kwakaita uku ende rodhi yokuti titosvika ikoko matsurundundu because I remember last time patikamboshandisa rodhi yochinda kune imwe hama yamudhiri wangu soka pane mazigugomo mota kukwechera mumaziruware kudai uchizochiti saka kana iriyo rodhi yachona ichashandisa ndiri kungofungwa jesu pamwe chete ndanyabonga mheno as promised kuti ndati ndichauya neimwe video kana 2 of the videos dzandicharekodha maybe yekutanga ndichangotsanangura kuti takapedza rini the project palive stream ndambozvimeshina kuti takapedza on the 31st of October ndipo patakabva kuchiredzi ndichiona zvakare kuti ndofunga vanhu vazhinji vanga vachiconfuse kuti ayisitiyo chiredzi kana kuti uri kupi mazuva ano so maitikira zvakaita ndezvekuti most of the videos taimatora during the week I think mukataurira kumashure kwandaireva kuti ndandichigara kuri kumamisha so zvataita taitora mavhidhio akawanda lesei togona kuti muvhuro nechipiri tichiswera tichirekodha tiriko kupi kana kuti kumusha then kana chitatu kwakuchizoenda mutauni kunova kupi kuchiredzi pagomovhila pandaishandisa paipai kunochiedhita mavhidhio acho ese nekuchimagadzira ose kuti ange achikwanisa kuita sei achionekwa nevanhu saka ndo zvandaiita kazhinji kachoni asi mamwe leseka tatatiitatura ari 4 pazuva mamwe acho 4 zvakare mangwana taimachengeta tositanga madii
kumakanda mbichana ndo zvataita. So seipapa mavideo mazhinji tatamatora lese kubva Friday, Saturday neSunday yacho iyoyo ndo patikatora mavideo saka papa taka 3 days pane mavideo akangounganidzwa anova takazotanga kukanda mbichana kuYouTube anga atopera hawo kupostiwa, but kuFacebook ndoko anga asati apera kupostiwa. Then vamwe vachitoti tapesana sei ndiriko kuno kupi kuzakawo kwafuwe akuzaka ndofunga ndakatobva ko musi wa 1 November ndo pandakatobva kuzaka because ndakangonovatirako chizofuma chipfuurira kuinda kumba kuna mai nababa. So takakuzobva iri Sunday because initially taifana kunge tichibva musi weFriday, but then madays wo angu ekuti ndichibvako anga achikwana. Then iwo builder wandaiva anowa wekuRichivim time frame yake yanga apfuuridzwa yekuti anga achigara ikoko plus vane maprojects akasiyana siyana, saka kubasa kwavo anga kunza kunga anga achichase achinge avepo zvakare. Saka mind you uyu munhu weRichivim pataishandidzana naye waitoita zvimwe zvinhu zviri more than kana kuti beyond zvaifanira kunge achiita pari paproject. Saka ndaenda kumberi, regai ndidzokere mumashure ndichiti ndoda kutanga ndatenda vese mashemarians vakandisapota kuti ndinge ndiri kuchiredzi kutangira kupeturu kuzvikafu zvataidlawo nekundichekawo being yangu kuti yakamira sei. Then the other thing yekutiwo zvakare kuti mudhuri inge ichimira kunyanya kitchen netoilet ndotenda mashemarians zvakare. Pahozi ndoda ngopaka correction papa kuna vamwe vakazobatira nyaya maybe kumusoro. Hozi yava kuti flat ya 2 bedroom flat vakataka kuisimudza vanhu kana tisina reshe zita racho ni it's called mashandika kana mushandike medical mission ndo vakasimudza vakabatana namufundisi Gudyanga veChurch of Christ ndo maziviro andinozviita. Kana ndareshawo ipapo mundiregerere kunova kwamuchipinda kana kuti kunopinda gogotisare kuChurch of Christ kwacho nikokoko ndo vakasimudza mudhuri. Asi vakasimudza mudhuri kudai ndoona sokuti iwo obviously pane maworkers akazobvawo kuzaka anova achimirirawo veivawo vekereke vashandidzana pamwe chete. Saka isusu paflat ndo patikazovabatira paroofing yese ndisu mashemarians takazobatsira ipapo zvakare. Asi vanhu vakaita kuti zvinge zvichiroverwa vanhu vemashandike medical mission ndo vairoverera. Then madoors unfortunately vakazokasira kuinda maitikira zvakaita kuti vaindi zvakare. Ndofunga nyaya yekuti time frame ndo chimwe chechinhu chandakaona sokuti kana ari maprojects aya especially ekuti ndezvemahandouts uyezve munhu ari kuitirwa cho pamwe haasi kunge achiitika kazhinji ndezvekuti vanhu vanenge vatumiwa kunzi indai munoita project iyoyo kana kuti kunovaka kana kunoita zvimwe zvinhu vanenge pamwe vachunzi by musi wakati mofanira kunge mapedza kana kuti maybe ini mafungiro angu kana kuti maybe vanogona kunzi chinhu chakati mofanira kunge machipedza musi 1. Saka ivo vanogona kutaura kuti kana by 3 days tapedza. Muona manje vanhu vajera kugara vachiita basa ravo. So ndozvezvimwe zvinhu zvandakadzidzwa paproject izvozvo. Ini ndandisina munhu aindipa time frame kuti by 2 days mofanira kunge wapedza kana by 3 days, but then ndaiona vanhu vaiuya kuti vanenge vachizoti kuti tinge tichiroverera zvoda 1 day kuti tinge tichiita zvakachoda changuva yakati especially kana zvinhu zvese zvichinge zviripo. So nekuda kwaizvozvo pakasa ishu yekuti vakazoinda madhoo asati aroverwa, saka akazoroverwa namufundisi Gudyanga madhoo acho nemahwindo ose akaswa namufundisi Gudyanga. Ndozvitenda zvakare mashemarians vakatengera mbuya mibhedha, magrosari, mahwindo iwo aya, mahwindo frame epaflat, madhoo ese nemarata uyu zvacho zveroofing zvose zvakashandika. Ndozvitenda izvozvo uye ndichitenda zvakare vadumbu vanova ndo vakatanga kuti vanga vachimiramira vachitenga zvinhu zvacho zvese kuti zvinge zviri panzvimbo. Ndochibva ipapo ndochiindira mberi panhau yekuzoti kitchen nezvitina netoilet. Asi sati tataura kitchen netoilet iyo ndokuti ndo
zvakare vanazenge napangi vakatibatsira kuti zvidhina zvedu zvinge zvichasei zvichiforomeka. Ndo zvitenda singamboiti izvozvo. Todzoka panhau yekuti definitely kitchen iya yakavakwa naMatthew, I think akangotora 3 days anga atopedza, but chakazochitika pana Matthew ndechekuti zvinhu zvizhinji like I said akanga akuita zvimwe zvinhu zvaakanga asingafaniri kunge achiita paproject nekuti pasina zvekuti let's say maresources edu aiunganidzwa mbichana mbichana, asi paiunganidzwawo mbichana mbichana paya tozvitenda Mwari kuti chimwe chisati chapera chimwe change chichasei chinge chavepo zvakare. Ndo zvatinotenda, asi neunga chakambotiti delay zvanga zviri zvitina zviri because takamboita loss like I said before, uyezve nhau yekuti majecha aigona kupera tiri pakati peproject. Zvimwewo izvozvo zvandakadza kuti zvinoita kuti basa rimire zvachose, nekuti zvakangofanana nekuti mvura ikashayikwa asi pane jecha uye neirera vanoti handikune Pitisend kwoita iyoyo Riverside. Zvinhu zviviri izvi zvofambidzana. Izvi ndiri kutaura according to the project yatakaita. Handizozvi kuti mumataundi zvofamba sei, zvekumamisha ndo maonera ndaiitawo. Izvi zvikange zviripo izvi asi mvura yashayikwa basa harifambi. Zvimwe chetewo zvakare kuti mvura iripo asi Riverside hapana, panongova nePitisend, basa zvakare rinoafektika. Tichiinda zvakare pakuti mvura iripo Riverside iripo asi Pitisend hapana, zvinoafekta basa futi. Ndo zvinhu zvandakanyanya kudzidza zvangu ipapo kuti pakuvaka hakuna chinhu chisina kukosha, chimwe nechimwe zvinofambidzana. Saka zvinhu zvakaita seizvozvo ndo zvimwe zvaimboita kakuti dzosera sure, asi tinoti naMwari kuti zvese zvakazenge zvichasei zvichinge zviri panzvimbo, uye nyange apo paimboita mahiccups, asi ndinozvitenda kuti Matthew wekuRichview Construction Company wakawanika achiva nepatience, asi amboona munhu ane patience saizvozvo, asi ndinomutenda nekuva very exceptional, uyezve nekusazotitiza tiri pakati pekupererwa panguva yacho. Wakangoramba achimiramirawo kuti zvinhu zvinge zvichiindika. Ndozvitendawo izvozvo zvakare. Uye panhau yekutiwo kunzvimbo yanga asati ambogara neniwo ndasati ambogara ikoko, ndongotendawo Mwari kuti haana kuzongokundikana kuti ndazvikoniwa zvekuno pamwe hapuna pekuchasa, because pekuchasa afu chimafoni ndo pamwe painetsa. Inini dzimwe nguva even though ndaiinda kana kuti kushedzukeka kunochasa, dzimwe nguva magetsi aiinda, ini ndiri pakati pekuda kuita zvinhu zvangu, kana kutoti kumba kundienda kamirigwa hakuna chinhu chakaoma sekuti muri paproject mamuka makuseni mamiramira kuti muone kuti zvinhu zvese zvapaground here, but then at the end of the day ukada kuenda futi kutaura ndinotsvaga zvinhu zvacho material kuti udzoke, uchadambozama kuti gandi update kuti hapapiko zvino, udambozama kumanya zvakare zvese uchiita liaison zvese iwo uri one ka. Then at the end of the day kumba uku munhu wese anenge akamirira kuti imimi sister Shero muchazobva nechikafu muchitivigira kubva kuchiredzi. Ndo zvimwe zvinhu zvinoita kuti lese nda kunge ndichichasawo mafoni even kutotorawo yake ka zvaizonetsa, because dzangu kazhinji pamwe dzaibva nema20% yotopera kana ndotozoguma ndakuchasawo nemota. Ndo zvaiitika kazhinji kacho izvozvo. Iyo tozotsvagwa pana kuti sola yekuti kedaita sei ichasei, sola mbuya wanenge sola yawo 1, saka obviously munhu wese aida kunge achichajapi mafoni awo pasola yambuyawo zvakare izvozvo. Ndo zvimwe zvinhu ndotaura kuti wakakundawo zvake ipapo semunhu nemudzimai, definitely anenge ada kutaura nemunhu wakewo, asi ndinozvitenda kuti wakava nepatience. Then toenda pane nhau yekuti obvious network ndo chimwe chinhu chokuti kana ukaenda kuproject except kana right unofanira kuti look forward to situations ekuti dzimwe nguva network inobata dzimwe nguva haibati. Ndo zvimwe izvozvo. Ndochibva ipapo ndobota back mbichana ndoenda panhau yekuti paunoenda kusociety zvimwe zvezvinhu izvozvo. Intoda kutenda Mwari kuti pandaisangana nevamwewo ndaikurumidza kunzwisana navo, pachikurumidza kunzwisana navo vamwewo vanenge vaine mafonero avowo, mind you kumusha obviously kana kuri kumusha manje
ndisingadi kupinda mune nhau dzematongerwo enyika, but ndakadzidza kuti kazhinji kacho ni munhu kana uri mutsva ukasvika ikoko they have that mentality yekuti iwe wazotikangasira zvinhu zvedu, iwe uri webato rakati kana kuti webato rakati. Saka nekuda kwezvo vasati vambotoziva kuti uri kuitei chika chiki, vamwe vachoni vanenge vada kutokuataka kutoti iwe watotiresera kuti chii nezvechii kuita nezvechii nezvechii kana kuti ndozvezvimwe izvozvo izvo. So for example ndikambotaura kuti pachibhorani handakuzoitaura in deep kuti chichikaendeka kuti definitely I met vana gogo chinyanya nedzimwe chembere dzangu dzedze dzatakasangana nadzo tikafara, but then pamusi iwo I remember this other lady nemumwe murume vakangouya panantoni ndatopedza kutora video vakatangangouya in a confrontational way vakada kupedza zvematongerwo enyika. For me, I felt like it was not even necessary kuti vangu vachiita izvozvo, because at the end of the day hapana munhu ndandatuka, hapana munhu taitofara, but vakazvipidigudza vakatanga kuti ange zvinonzi amene was a big issue. But then I wasn't moved at all because I knew kuti whatever I was doing there I had the purpose yekuti ndinge ndikwanisa kunge ndichiita, because definitely kana zvemavideo or atinoti mapublic videos edai atinenge tichiita kuvanhu neniwo ndakatongwarawo panotonodawo. So ndinoti ndakatozvigarira pasi ndikaita research, ndaita research yangu. I knew kuti obviously ukaenda kumamisha vana sabhuku unofanira kunge uchivaziva wati zvese, but then as for me zvinhu zvangu zvakaitwa on behalf of me navadumbu. Saka even pandakazosvika ndakangosvikaiswa mumaoko kuti avanonzi ningi ndio maitikira azvakaita kwangu. Saka ndaisatoziva kutoti kana kutoti sabhuku vacho vari kwaka ende futi kwaitonzi vanogaraka kwangu tori kure nekwataiva nanchi isusu nagogo. Saka zvese izvezvo ndataita due diligence yedu tichida kunzwisa kuti zvofamba sei what. So wakati no don't worry, zvese we did maprotocols achona anenge achinzi lesei ukasvikawo munzvimbo ukada sei. So I was okay with everything, ngati okay fine cool. And also mind you guys, pandoita izvi ndisati ndaendawo kana kuti kunzvimbo nyowanika ndotaura nevabereki vangu, like I always said before kuti ndinorespekta vabereki vangu. Dzimwe nguva unogona kuita chimwe chinhu usingatozivi kuti uri kuresva, senge ipapo panhau yekuti uri kubva kumba kwenyu uchienda kune vamwe family. Definitely maparents angu anofanira kunge achizviziva kuti ndiri kuindepi, ndovatsanangurira zvese kuti zviri kufamba sei. Saka baba vangu akambenga vatombondibvunza izvozvo kuti saka wataura nani, saka chichichi, saka zvese ndaizviziva. Saka pandakangonzwa kuti aiwa ini ndakaitwa on behalf of me and it's fine. But pandairambawo ndichizobvunzwawo kuti saka sabhuku wacho vanogara kupi wati ka, ndakatozonzwawo kuti sabhuku wacho vanogara distance yakati kure nepandaiva. Ndikati okay fine cool no problem. Then vamwe vanhu definitely vandakazoonawo munharaunda I met them definitely nenyaya yekusocialize uye nemaprojects atatakuita nevekuzotiwo ndakatosangana umwe vanhu vakanga vachitoshanda ikoko mabasa avo vanga vabva kuHarare kunoku, ndikatozozivawo more about the place. And at the end of the day most of the stuff hazvifanira kunge zvichindiconcern because ndozveikoko. Then ndobva ndadzokera panhau yekuti pandaingotsanangura zvandaitsanangura, some of the people they were like oh unofanira kuziva chawakafambira ikoko usifambira chimwe chete. Ndakanosa kuti kana uchitsanangura zvezviye iwo mupfungwa mako lesei inini ndechofungwa ndanyatsotsanangura zvinonzwika zviri simple, but manje mumwe munhu anozvitora nezvisiri izvo ozvipidigudza otofungwa kuti kana kuti maybe shema aifamba maraini achimhoresana nevanhu kana kutoti otonogara pasi pemumvuri otanga kutotaura nevanhu kutoti saka chichi kazoitika chichi. That was not the case. Pataita pakuti the case yakazonzi munyanya wati taizota hedu tichiita kakuwanza like that hedu tichiwanzana nani navazengi, but apapa atingati munyaya kana kuti it was just like maonera tichiita nyaya yacho nyenge a little bit bigger. So chakasita kuti nyaya iyi pamwe isaita that big ende kuzoti pasazoramba pacha makakatangwa inawo yekuti inini ndakangonosvika ndikangonosiya gogoti uraida kusiya panzvimbo yakati inda kudi ndakutoinda ndo unyaya wataireva ihokototi uchiva involved munyaya. And also you have to know kuti ukaenda kunzvimbo kazhinji kachoni, especially when you're staying with the family, there is high possibility yekuti uchanzwa ma-stories from them, the family, anditika then
pachataura vamwe vachauya vakidzani vakasiyana-siyana vachataurawo zvavanotaurawo about different people kusvika vasvikawo pamongo vaida kutaura about the person pamwe wakubatsira. Izvi zviri pakawanda, zviri pakutiwo anenge achifarira kana kuti zviri pakuti ari kukufeya iwe wacho uri kuita zvinhu izvi kuti why did you pick this person zvinoitika, kana kuti zviri pakutoti shamwari ka iwe wathinki zvakwana zvakuti hapanapa zvinogona kuitika, kana kutoti nesu kutoda kutobatsirwawo ungangobatsiri uyu chete mamufevhere chii munhu iye zvinhu zvandakadiscover. Saka mukudiscover zvinhu izvozvo ka guys nandidi kunyeberai inini ndotori mwana mudoko nemamwe masituations andaisangana nawo kana kuti andaiona panguva yachoni. Zvimwe zvokuti unogona kutochallenjewa usingatofungiri panapa kutochallenjewa ende uda kutonzwika. So inini zitumbiwo rakakura ndochekutanga, zivoisiwo kuda rakakura, ende manje ndakatozodevelopa that thick skin yandasingazi kuti ndinayo panguva iyoyo, nekuti ndandakutongoona kutoti ndikaona kuti munhu akati auya nenyaya yake wachika munhu yendebva ndatongomuudza ipapo ipapo kuti wanka isusu we are not joking, we are not playing, we are working, either you work or you go. Ndo zvaitika ipapo. And also kazhinji kachoni ndosaka pepe maizoona ndichibuda ndichiitawo rimwe basa tasei zvaitibatsira kuti ndisange ndichiinvolvewa kana kuti uchibatanzwa kusoro uchiudzwa zvimanyaya zvimwe zvisinei newe unogona kuhakira. Zvinoitika kuti uwo wanzwa nyaya wotozogumawo pamwe wajaja mumwe munhu zvisizvo kana kutoti mogona wadavira zvisizvo. Saka nekuda kwaizvozvo ka I kind of created my own working atmosphere yekuti I don't have to spend time nevanhu ndichitotanga kugara pasi nawo kwakutoti zo nekutaura nyaya ndangandisitori naizvozvo kwangu kuri kumuka after kumuka ngoti panapa nhasi hamberera zvandiri kunyanyoita ndoenda kupi kuchiredzi ndonoita zvinoda kuchiredziwo, from there ndodzoka, from there ndotomudza kuti vanhu vapapi, from there takutodi tutoryasadza tutovata. Ndo mararamira ndandakuita pa 2 months ago because ndandatozviona kuti aiwa mumasociety munoitika zvinhu zvakawanda. Ndozvezvimwe izvozvo ndochidzokera futiwo zvakare panhau yekuti definitely who am I to judge as well? I'm also a human being. I'm also a sinner. So at the end of the day, I always tell myself, inini, I am in Chirezi to build or to construct dzimba dzagogo. Zvimwe zvese izvozvo zvida kuzouya different angles. Izvozvo zvazvinei. So izvozvo pandakapa that picture kune some of the people vaida kutaura, I think to them vakangoshandiswa zvakafamba sei. Then the other thing ndechekuti apasi pa social media chete pandakanosa kuti dzimwe ngokambicha zvinhu zvecharity izvi ka kuinbox kwangu guys handidi kunyeberai kwaita kunayana mamessage kudai. So tete pamwe taposta tadidi tatenga do, taposta tatenga semendi, taposta tatenga chakati. Waiona kuti vanhu, I literally don't know why people do that though, because isusu tikuita chinhu chedu, you literally don't know kuti inini tiri kuzvifambisa sei kuti ndinge ndicha zvinhu izvozvo kuchiredzi uko. Then iwo munhu anenge ane audacity yekundiudza kuti zvakwana zvauri kuita ikokoko ibva inda kumusha kwako unoita kuti ndakakuudza kare kuti kune nyaya iri ikokoko chinda ikokoko. Handizivi kuti sei vanhu vachidero. And also manje vamwe vanhu vanobva kuti inini wondotori nehama yangu yakadai kana kuti ndakawana kesi yakadai. Don't get me wrong guys, asi munhu wani akauya kwandiri vachidero, vanhu vakawandisa. So most of the messages ndakaguma ndisikachatopinduri, ndangomavhura ndototasa kudivi ndotokontinya pamwe ipapo nditori pachidhina kana kuti pamwe ndatobva pachidhina ndakanyara ndakutohuta nenyota ndoona mameseji akatonzi ndibatsirewo nenyondo ndikuda chakati, ndibatsirewo nenyondo kuti so ndibatsirewo nenyondo. Guys, what about me? Ko mukuboziva kuti ndikubatsirwawo nani? Hautozivi because ini kunongo ndakakubasa kuzobatsira ava. Kana tabva ikokoko todzokera kumba kuda ndodzokera muguwa rangu ukutapedza zveproject yapera ndopakaperera usarungani wodzokera uku kundoita zvawagara wachita kare. Ndozvezvimwe izvozvo. Saka and also I think vamwe manje vanenge vafunga kuti iwewo unotori nechimugodhi chaunenge uchiona kana kuti mashereni. Saka nekuda kwaizvozvo mwana kutokudza kuti iwewe unongoti kutowana support. So nokuona kwakuita support I think unokwanisa kubatsira munhu uyu. Guys,
tambeta kana kuti 6 days tisina nambowana help pamusoro mumwe utotema kutoti pamwe zvinhu zvatoguma izvi hautozvizivi. Saka ndezvezvimwe zvinhu izvozvo zvandakasangana nazvo panguva yataita project, and I don't know why people do that, but at the end of the day guys ini handina kwandowana mari. Nda kungobva ndangotaura izvizvo panapa kuti handina kwandowana mari. Number 2, zvokuzvanzi uya ubatsira nekuti chokwadi vanhu vakawanda vari pasocial media vanoita sei, vanoita zvinhu zvakasiyana siyana. Ndo zvandokwanisa kutaura izvozvo. Ende ini handisiri ndinotinda kuvanhu kuti iwe batsira uyu iwe batsira uyu. Unogona kuzama kuita chimwe chinhu choramba unozive. And also inini nenhau yekuti idzodzo kunzi ichaitika ndakaona kunge zvinotuma challenge mbichana. I think kuzviitira chinja ndoona kuti inini I think I'm moved kana kuti ndaona kuti I think apa ka ndofanira kunoita ka. I think that's the best according to me, not kuti ndinge ndicha zvokupuwanzi indakuna uyu ndaona uyu ana ndikunyepera especially zvichibva pasocial media. Izvozvi ndikakuudzai for example nditori neimwe yekutoti like ndakangosvidzwa kuti maybe ndikambouya kana ndikazorora for like 2 to 3 weeks, that will be like my last. Ndofunga ndinoita muna 2021 wo nyaya yekuda kuzama kuti ndinge chiona kuti mumwe abatsika. But chandotaura ndechekuti yekuvaka hangu personally 2021 I can't do it. It's very painful, it's very stressing. Hakuna munhu anombofa akazviziva kuti musoro wangu wambogumirwa nekufunga. And what you have to know is kana uri paproject ipapo munhu wese soro rako rakakuisa kwauri kuti uchawana solution. How we don't know, asi iwewo solution unayo. Ndozvo zvimwe zvinhu izvozvo. Saka I wouldn't want to do a project zvangu pamanzi asara December neyo November tiri kuti ndinge chinzi ndikuda kunzi tikuda kuzama kunobatsira futi munhu kuvaka. Ina ndikunyepera, ndinganyepera Jehovha musupedenga. Noti kuti ndikuzviramwachi, but zvinogwadza kutozviita. Ende zvoda pfungwa dzako dzavhurika ka woita kunonzi kurefresha. Wapedza kurefresha unozoona kuti right ndazvipira ndo zvazvinoda pane maproject akada sekuvaka pakudzidza kwangu. Why? Because inini personally vanhu vakandibatsira ina ndikunyepa, ndisingari kunyepa. Vanhu vazhinji vachone I feel like they were individuals. Ndisingazoti kana ari ma-individuals vachone vangu vane makambani avo epo pahandizivi, but handingazivi kana kuti muswa ndinoti there is this company except vana richivhimune that mashandika vakaya kuzovaka kana kunzi nditi kambani iyi ndo yatipa food, kambani iyi ndo yatipa kana chitimba, kambani iyi ndo yatipa mazenge, kambani iyi ndo yatipa zvipikiri, kambani iyi ndo yatipa semende. Hakuna chinhu chakadero chakaitika kwandiri. Zvese zvamakaona pepe vanhu ma-well wishers akabvisa izvozvo. Saka ndozvandokuti zvinhu zvakaita seizvozvo manje zvinostressa, because at the end of the day handina kambani yekuti inozotisponsor zvinhu zvacho kuti weare sponsoring you with 20 bags of cement, weare sponsoring you with timber. Senge patimber ndokudzokera panhau yekuti there's a person akaposta akati auta zvetimber munhu iye haanazombonzwa kuti akazoenda nepi, kwakanambwa ndo kwakaenda shure. Muona manje zvandikutaura nezvazvo kuti saka pakadero uchinyatsozwa kuti iwewo vanhu vanokusapota papeji pako ndo vamira newe kusvika zvinhu zvapera. Handiri kunyepera, zvombastresa handisi kuti ndotsava kusvika pakuti chii. Saka pakadero zvoda nguva, ende futi vanhu vakuva nokusapota vavo vanodawo kumbobreatha, nekuti at the end of the day project yayaka inojuruja mubudu. Maona manje ndozvezvimwe zvinhu zvandokwanisa kutaura. Asi ndichiri papa I think the last one yandikakwanisa kuti maybe I would do ndeyekuti like that one I was actually referred by my father ndofunga 6 months ago, but ndakangovati I will see. Tikatoita pre-interview the guy actually kuchengeta vana vamukoma wake, because mwana uyu chandikabata ndechekuti haafambi haoni. And that story yacho ni maitikira yakaita and nesituation yakazoita kuti brother vagume vakuchengeta vana vamukoma wacho niyeka yakaita sokunditi but because takanyatso kuvadhiga ndakuhwisisa then mandazobvunzisisa futiwo vabawo zvakare tidatso kuhwisisa.
it's a very sad situation yekuti ndakadzidzawo zvakawanda panyaya dzemafamilies. Ndakadzidza zvakawanda panyaya dzemafamilies ka ndakaona sekuti unogona kutiza the main family yako chiti vanoita so, but musi waunoti wanzi bhiwa shaika kwaunondovigwa ndiko kuya kwawakatiza. Waindovigwa ikoko zvakare mutoro wako wose uchadzokera futi kune ivavo vaya wavakatiza. Saka ndo situation yavo iyoyoyo. Saka ndakati I think ndikambonozorora then ndozopa ndoenda kumusha vandokunobatsira mama kudi kukanda mbeu ndichaita sei ndichaenda kunotasa that situation ndikanoitarisa tovaita interview then tikaita interview. I think the main thing ndakabata stereki panhau iyoyo inakuti mwana anenge ada uche but inini asati ndamuona mwana uyu inini but ndokoko akuzasi kumachone nditozototi nekunaya kwakaita uku ende rodi yokuti titosvika ikoko matsurundundu because I remember last time patikamboshandisa rodi yochinda kune imwe hama yamudhiri wangu soka pane mazigomo mota inoita kukwechera mumaziru wale kudai uchizochiti saka kana iriyo rodi yachona yachashandisa ndiri kungofungwa Jesu pamwe chete ndandiyabonga meno but I think ndokuzasi kwacho ikoko kutoti I think that will be my Christmas present for the kid. Saka ndiyo yamuchazongopesera kuona that story. Imwe yachoni ndiyamwe mother wo zvakare vekuzasi kumachonyo zvakare ikoko but iyoyo asandaivinga zvanguwo ndedzekumamisha koko obviously but like I said kuti maybe this year yandichapedza nazobata nezvayo kuda ndeiyo yemwana uyu tigona kuti zvinofamba sei nenyaya yewheelchair yachoni dzinenge dzanzi too deep dzekuti dzozoda kuvaka maybe tinokwanisa ngodocumenta tozoona kuti next yearwo tazozora zvofamba sei. Who knows, maybe next year ndesiri muZimbabwe hamana saka hatizivi kuti mafuture plans akamira sei. And by the way ndochidzokera kumashure kwadambosiya kuya kwenhau yekuti takazobva musi wa31st of October takuinda takanovatira kuzaka ndabva kuzaka ndikanoona tichemawepa kuchipinda murefu from there takavaenda kumba kunoona mai handakambostora pepa kuti mai vangu vanga vachihwa makumbo saka nekuda kwaizvozvo handausikwanisa kuenda noona saka ndakangogwadza kuti ndingangoinda here ndisina kuona mai vangu ndiona kuti makumbo akaita sei. And I think vakuita problem yekuti makumbo akutaka kuzvimba kurwadza pakufamba kwacho vataka kunetsekana kufambawo zvakare saka ndakangonospenda one night kumba kuna mama ndikatovati ndichazodzoka because pakukavira nzungu pepe vanonyatsoziva kuti zvekurima izvi kukavira nzungu isu tinoita nemaoko kuti masubstance farmers vabereki vangu ndo zvavari kuno line to line saka ndakanyatsoona kuti saka line to line vanobatsirwa nani. And futi the other problem yenzungu ndeyekuti kana iri line to line isangozotsvaga munhu wese wekuti akukandire kudai unowa kutoda munhu unotrasta kuti ari kukukandira zvakanaka paline to line paipa achidonesa nzungu yacho kudai so. Saka ndikaenda ikoncha kudocumentira izveni patichange tichikanda nzungu dzedu nyimo dzedu mabagwe edu zviyo definitely vanogona kuchitaiwa zvokushiwa zvotsikisiwa saka izvo handizozvigoni zvakare izvozvo saka zvandogonawo ndo zvandikuinda unodi kundovabatsira kuti ndivabatsire kudzvara mbeu yavo. Saka kana mvurawo yangonzi yangonaiba ndandichifunga kuti end of this month ndogona kuita kana kuti a week ndiriko kumusha ndodzoko zvangu kupi kunoku ndozororawo tichiri papo nendiwo ndatoneta nekutoitawa guys tichiri ipapo last time video ndikudza what happened pane nhau yekuti ndakabva obviously from chiwedzi zaka chipinda nekuenda kumba nekuzobva kumba nekuya kupikwa Harare kuti ndakareacta to pain and maaftermath acho nanga akaoma saka that's the next video ndakusa because mastories acho nakopindana and akawandisa right. Cheers.